Birthday renyu baba Farai? Rangu ririko musi wa 22 February. Iri rakatopfuura richatorongeki ke. Rakapfuura next year. Zvakaendwa. Mukudzei. Hai rangu ndorichatoitwa. Riri musi wani? 26 July. This month. Oh my god. 26 July. Basa rangu nini? Erangu nini ndera 30 30 October eh musi wa 30 October 1979. Kuti Ndo rangu birthday. asi sekuru Beni sei musingagona kuti o. Eh? Sei musingagona kuti o. Ah, vendo. Itai kuti October. Eh? October. Chiitai toni. Riko musi wani? October. Birthday riko musi wani? October. O. October. Eh, chitaurai kwazvo. Birthday rangu riri musi wa 30 October. Ko airtime. Yeah, ive time. Why muchisava VV pese? Ah, ndo zvakandirukira de wandonyanya sei Yemazinge Ciao. kana kuti Airtime yechi? Mona airtime yechi? Yemabara TJs ndo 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 inogara ka. Eh, mazinge mani. eh, iwe kwa ye kwa Mabara mazingi TGS kwari mazinge. eh maye mazingi ndingo handisasenzi ye mazingi eh asi kare asi yema Mamutitisa nyoka wani. Simuze mani. Utseki. Muku. Te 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 vo vo vo. Muchatukwa nemashemarienzi kuti sekuru Beni muchatitukisa nemashemarienzi. Ko tikatukonza kusekai? Ko tikakutukonzi takusekai? Mune mafanzi kaimi? Iyo vanombotisekawo. Ayo mashamarizi acho akatukawo. Iye mutachiti kutoka. Uyu munhu akambondifamba ka vaudzei mashemarienzi kuti sekuru Beni vakambondifamba. Vakamboti murungu wabhuroka ava. Eh kwai murungu wabhuroka ndikwerete mari. Nyoka ndichaitsvaga ndatimboshanda. Vati hatati tachaitsvaga tozopinda. Ha nyoka ina handipinde kuzoitsvaga. Kati aiwa alright haisi problem. Haupinde kuzoitsvaga nyoka it's okay. Tapedza roshanda na right. Takupindira nyoka imani. Apa yanga yangokumirira kuti mupedze. Yanga yakuwandi yakapinda mumasimende inobva yahwanda pasi pemasimende apa. Ndobva yahwanda pasi pemasimende kati handichaitsvaga. Apa baba Farai vanga varipi? Ava baba Farai Vakachitsvaga. vanga vakudya sadza manje vakuti hainini ndakumbodya ri uya titsvake nyoka hanzi haiwa ndakumbodya kati uya titsvake nyoka ndakumbodya rainda ndatoka shamukangwa pandapinda Ngamboite zvenyoka. ana gogo akachizwa achizwa gogo maita nyoka umu gogo ndazwa ichimuka yapa ndada kurwa nyoka gogo mopindwa iye mudresi ndopavabva vamuka vakabva vagara vamuka ndobva vagara gara igogo inobudawo mundau iro vakahebha yatiri vandapinda ndandasagara kutanga ndandakanda uko saka rechipiri ndandakanda ndandaiona ma ndandabuda right ndandatora kashangu kangu atutuka ndatora aka vanhu votori zidanda kazikuru ndatora kashangu kangu aka kana ndandapinda ndandaona musoro kuseri kwesaga renumber 2 resimende ndandada unobaya musoro so ndandaipotsa ndandazobaya padumbu ndobva yasumudza musoro kudai ini ndandasuruka kudai ndikati hina Katonge scaffold. ndandaibaya Nyoka padumbu nyoka yafa kudhara katonge. But Beni munoziva kuti pamba pemunhu apa hapangoroi nyoka munoziva. Munoziva sei? Pamba pemunhu hapangoroi nyoka. Umwe kwamutare akauraya zizi baba. Uno zizi rechibwa nyoka. Nyoka iyo Beni. Nyoka ka unotanga watera nemuridzi wepamatende. Kuti toona nyoka. Paita eh. Aiwa iyo yabva kusango kaipinda. Asi dai ndanati pindai mumba munotora chakandoiona mandiwana ipo paone ndonzi iwe. Zvino yabva kudondoka. Yabva kubva kudondo ipinda. Tokamubvunza munhu wacho kuti chamani. Eh, ah, toona nyoka. Eh. Serious. Ndozvinoita nyoka pe pe. Aiwa, eh ukaiona mangu. Uka ndo zvinoitwa negogo shu. Eh. Pamba pemunhu hapangoroi nyoka. Mira titi gogo ichokwadi. Iwe iwe uri bhanyangu ako Beni. Eh. But dzimwe dzimba. Eh. Kuti hanzi padzimba dzavanhu usangouraya uyu. Pamba pemunhu unotanga wamuudza. Unotanga waudza muridzi wemusha. Aiwa. Nhai, nyoka inourawa. Aiwa asi iyi nyoka yandiyabva mudondo here? Yabva yemudondo ati. Tinobhurema baba Farai ndimi maita kuti nyoka ipinde mumba. Asi nyoka ikaonekwa mumba yemunhu Ben next time usauraya. Pinda mumba. Ndatendera nayo chii? Ko, ah, nyoka handimatendera nayo here? Inotoziva mutemo kuti pamapara. Eh. Ah, ndi Ndati ini ndikatadza kuuraya nyamasere. Kodai mainanga. Ndosaka ndanga nditoikuta. Ah, izwai. Vachita sei sekuru Bheni pavachitema? Hanzi ndachi, eh? Vachitema sei? Vanga vachiti vakati dombo. Vakapotera dombo ivo vasati vaona kuti ndairova vombotiza mumasure udeso. Vodzokera futi kusvika kubva nenyoka. Vachipotera, vachitendera nayo, indiri padenga, tendera nayo, kusvika vachitendera nayo kudai. Ndoba yapinda nepasi apa ndo. Hokoyo ndiri padenga. Ichitendera nayo, hokoyo vachipotera nayo vachingona. Ndoba yapinda ati zvinoona nyoka yapinda toipindira. Ah, handipinde munyoka iyi. Ndati ko dai pari pamba penya, handipinde munyoka iyi. Handiti zvinhu ndikati ah. Bora ati mina ndipedze zvandikuita ndichaipindira imomo. Vana vanapinda. Imi makundinyebera kuti yabva mupalasi. Ii ndandarohwa nehana. Yakati achimubvunduka ukati Aidomhosva. Munganyebera murungu. Murungu kuisa hana yemurungu mumukamwa. Murungu izvozvo anovata ari chachi pamwe Ndoda kutombomuvhendenyura vhendenyura. maivhairana moti mabuda nyoka momboenda umu musina kubuda nyoka. Vazoenda umu ka voziva zati umu mabuda nyoka voti abveta mukuenda umu. iwonoda palasi. Unenge uda Mupalasi mangu hamupindi henyu nyange madhonga akadi. Asi ndatombotya ini. Aiwa idzodzo dzacho dzinobva mudondo ndodzonda kutotya zve. Eh ndakutotyawo. Ah, nyoka ichise. Hai. Yarimo. Inotyisa zvekurara nayo. Nhasi ndaseka. Mukuchekera tumapisi tutiki tiki tiki daita stew. Ndasekwa navo Oktoba. Muoktoba nhasi ativati. Ah, Oktoba andiseka nhasi. Oktoba. Nhasi uchawazwa nedzimwe nyoka dzakauya. Mamutitisa nyoka wani. Simuudze vanhu. Utseki. Muku. Teti vo vo vo. Muchatukwa nemashemarienzi kuti sekuru Bheni muchatitukisa nemashemarienzi. Ko tikatukodza kusekai. Ko tikakutukodza kusekai. Mune mafanzi ka imi. Ivo vanombotisekawo. Ayo mashamarezi acho akatukawo. Iye mutachiti Oktoba. Uyu munhu akambondifamba ka vaudzei mashemarienzi kuti sekuru Bheni vakambondifamba. Vakamboti murungu wabhuroka ava. Eh, kwai murungu wabhuroka ndikwerete mari.